Kuvava kunoita ku kushorerwa chinhu chaunoda so kwakaoma. Ah, indakambozviitwa kana mumwe mukomana achauya zvake munhu ndiri padhuze naye. Mumwe mukomana so aingoona vamwe vasikana vangu vari masisters. Ah, bvadzatanga rongozva zvikanzi nai munhu wamwari. Aiwa sorry munhu wamwari ndikati chi. Zvikanzi mashatira akaita vasikana foroma dzacho ungati dzimwe chete. Ndikati foroma dzai zvikanzi ah vanhu vakashata zvavo vateka kuseka. Akazoti ada mumwe wacho manje ndokubva azodanana nemumwe wacho iye. Kuti ndichabvunza kuti nai foroma dzawaireva idzi ndodza wakuda here idzi. Akabva endera mberi akati ah pakanda mwana wacho unozvara ipapapa. Ah ndakazoona atoda. Chakanakira nyaya dzemwoyo ukaona munhu azonyatsoda uchakomenda waungosiya. Unoona chiri kuita kuti aone kuti munhu yaanaka chii. Inyaya kuti aramba achimuona. Musikana wako webasa paandouya unogona kunzi ah baba toda kukuzivisa ndova akutishandira. Unenge utori serious ungosimudza musoro ukaona ah pakanaka. Wototarisa hako kusaida ha ndizvozvo. Wototova mhino wechimunhu chekugokwe chavaita sei chavatora munhu. Wanozoti sisi ndigirewo zvakatosimudza musoro mbichana izvo. Ah mhene ikoko. After 2 weeks wajairira kuona munhu upi. Kukutaurira ichokwadi vanhu kushata makashata ingori nyaya yekuti vanhu vanenge vajairira kukuona. Bato kushata chaiko chakwa kwakashata vanhu vajairira. Kana TV chaiya chaiya yeblack and white ukaiona TV yeblack and white uchibva muzikala unoti chiko ichi. Bato ukaiona kuswera mangwana unonzwa kuti asi panogarika panooneka. Choropamba chepo chinoita kuti ushamisika kuti bato vanopinda umu sei vapajaira.